Muri Zimbabwe tiri kuno ku Norton kune nhau yataka kupai pano pa Sly Media TV iri nyaya ya Tinashe Chipaumire akanongwa musi wemuvhuro ashaya apondwa atorwa mapatsi. Tiri pano pamba pavo nhasi uno Tinashe aradzikwa kumarinda muno mu Norton. Kumashure kwangu kundo pamba pana Tinashe muri dzakaungana mushure mekunge vabva kumakuva asi update yatingakupa nhasi uno tichienderera mberi kushure kwokuvigwa kwa Tinashe. Nyaya iri kuitika izvezvo kuti mapurisa anonga vakomana kana kuti varume vari munharaunda ino, vamwe vanogara padhuze nepamba pana Tinashe makuva. Tiri kutonzwa ndeyekuti mukomana wacho anga atorwawo zvekare nemapurisa anotonzi close friend ya Tinashe, ende ari kutotaurwa kunzi musi wacho wakapondwa Tinashe anoratidza kuti akatofona pafoni yaTinashe makuseni achiti uya tichienda kubasa. Haana kuziva kuti mbozharunhare yaTinashe yakanga yatova mumaoko emapurisa. Pari zvino izvi vatorwa, vanhu vanga vakaungana kuno ku Norton mushure mekunge vanzwa makuhwa iwaya ekuti vanhu masuspect abatwa akange anzi achauya kuzoita ma-indications rinova ndo zita retechnical kunyaya dzemapurisa. Asi vanhu vazhinji vari munyika vanoiti kuma-demonstrations pakaponderwa pacho vanhu vakaungana vachitarisira kuti pane zvingangoitika kuti vauye vavaone kuti ichokwadi here kuti vakomana ava mwana wekwachani ndiye here zveshuwa angaite mabasa akadai ari kutyisa vanhu vese mukati menzvimbo ino kuti vasafambe. Tiripo zvekare pakuungana kwavo kwakaita vanhu, kansela vataura nevamwe vamakurukota ehurumende vataurawo, uyewo zvekare nevanhu vakasiyana siyana. Takwanisa kunge tichitaura tinzwe pfungwa dzavo kuti maitiro ari kuitwa muNorton nevanhu akadai ekuuraya vanhu, ivo vari kuuraya voitwa sei? Vemabhizimusi vari kutuma vanhu ivava voita sei? N'anga dzinotsipika vanhu vachinge vaponda vanhu ivo naivo voitwawo sei? Regai tipindewo zvekare mukunzwa zvakachitaurwa nakansela uyo nekunzwa kuti veruzhinji vemuNorton vari kuti kudi nenyaya iyoyi rekutsvaga mhondi dzakaita basa iri. Muri kwanzwisisa? Mapurisa vanditi kansela pane afambisa meseji yekuti tiri kuuya kudhemo. Muri kuzwisisa? Muri kundinzwa here? Yati mapurisa vatipa meseji yekuti kansela pane vafambisa shoko rekuti tiri kuuya kudhemo. Tiri kuuya nemunhu akaita basa iri. Zvandakaurirwa nemapurisa kunzi endai munoudza vanhu kuti hakuna dhemo iri kuzoitwa, hatina watanatsopedza naye. Tikuwirirana ka basa richiri kuenderera mberi vabereki naika asi kuna abatwa here. Handidi kutaura zvakawanda, tese tiri panapa. Nditika tiri mapurisa, ngatizvizive. Anditika ngatibatsiranei nemapurisa kuti vakaita izvi vabatwe. Pari zvino hapana ati akuuyiwa naye kunoku. Muri kubanzwisa here? Regai mota dzipfuure. Rokuta zviri kuzwika. Nditika ngatidzokerei kudzimba. Aiwa kaenzwaika vabatei patereresei nhaka kana munhu akuuyiwa naye kuno. Vakaparirwa mhosva vanenge vachitoziva kuti vakauraya hama yedu vari kuuyiwa navo paground. Muri kwanzwisaka? Ngati ndiuye nditaure izvi nekuda kwekuti ndatombouya ndikaona kuti makawanda zvokuti inzwi haringasvike. Ndadzokera kumakora kwandiri kutaurisa izvi. Havasati vakuuya kudhemo, vachiri pakati pekuita basa, vachiri pakati pekuongorora. Ndiyo meseji yandauya nayo. Mapurisa vakumbirisa kuti kansela taurirai ruzhinji kuti ngaridzokere mudzimba. Kana zvapedza chao. Thank you very much. Thank you very much.
Zimbabwe ndonzi Colin Chalmers nogara paNorton. Kuungana kwaita vanhu kudai so idambudziko tikurairwa mhuri dzedu, vanhu vari kuvhiyiwa mapatsi zvese nenyama nemaziso. Saka toda kuti nyika yeZimbabwe ine mutibatsiro nekuti hachaziva kuti vari kubata vanhu masikati here, tofamba nguva imanhere here, tokuva kuti polisi ite basa itenderere kuratidza kuti vanhu kana vachiurayiwa kudai so kuratidza kuti polisi inenge yakuita ishoma. Saka isusu manje kuti tobasa chipolisi toda kutanga kuuraya tobva tasungwa isusu. Saka toda kuti isusu Zimbabwe kuti vanhu vari kuuraya vanhu vakangosungwa musape mabhero, isu takatombosungwawo nemhosva dzatakasungwa nadzo dzekuba kona kuuraya. Saka ivo vakasungwa tongoti mutemo wekuuraya vanhu ngaudzoka abva atodhirichwa munhu iyeye. Munhu iyeye ngaaponjezwa atoshayikwa nekuti torwadziwa izvozvo. Mabhodhi vhingi takamirirawo hapana vangaida kuti arohwe. Saka vanhu vese kuungana kudai so kurwadziwa vava vanhu tu. Saka everyday Norton iri kuuraya vanhu everyday. Saka toda kuti tione mademonstration tizive kuti zvinhu zvacho nyama dzacho ari kudzidya here kana kuti ari kuendesa papi. Ndozvakatichiona munhu akasati kurohwa. Ndotenda mumhuri yeZimbabwe tiriwo muNorton muno tokumbirawo kuti koziva kuti zvinhu izvo zvikwenda papi hazvabasa nesu. Toda kuti tizive kuti zvinhu zvacho aida kuzviita sei. Pamwe akudya kwane vanhu vakudya vanhu nenyaya dzemutoriro dzanomwa mutoriro. Saka hatikati uyu manje vanhu vari kusvika kunoka hausi mutoriro. Kuratidza kuti pamwe vanhu vari kutumwa kuti vanhu vakusheta ropa. Saka tizive kuti kusheta ropa here tobva taziva kuti kune mhondi here. Saka isu mhuri yeZimbabwe tese takaungana kudai so demonstration zuva ranhasi vanhu vese havasida kubva papa nemobhengi akawanda. Saka vashoma iva vasara tongoti tingobvunzewo maushazi aripo hapana hondo iri kuitika. Toda kuti tizive kuti zvinhu ari kuisa kupi, ndiye ari kudya here. Toziva kuti kune vanhu vakudya vanhu muno to notenda kana kuri kuti vane mabusinessmen ari kuvatuma zviri kuenderana nenyaya yeurombwa voitwa sei? Kuri kunzi vari kutumwa nyaya yeurombwa muri right. Kuna mwari kunorombera zvishuwa kana zvabatwa kuna vanhu vari kuromba. Kuna vanonzi ana sekuru Tasvu takangovanzoona na sekuru Mashongera taitobvokana navo kwese kwavanobasira vanhu. Saka ndotona izive izvozvo ana sekuru Mashongera naTasvu vandotora zvinhu zveurombwa izvozvo havarombesi. Saka n'anga idzodzo dzinorombesa vanhu dziriko. Saka da kuti n'anga idzodzo dzinenge dzabata nedzimwe n'anga kuti ada kuromba aromba obva asungwa. Paanosungwa n'anga idzi ngadzibatwe dzisungwe. Saka toda kuti n'anga dzikurombesa ngadzidhirire dzisungwe dzese. Ana sekuru Mashongera ana Tasvu obudawo vachiti n'anga dzikurombesa idzi ndeidzi dziri apa idzi. Vasasiwe vosungwa n'anga idzi dzosungwa dzikurombesa vanhu. Kana kurayiwa dzourayiwa ipapo. Kana ari mabusinessmen, kana ari mabusinessmen, mabusiness ake ese aifanira kutorwa nevanhu vehurumende. Kana kuti bhizinesi iroro rotorwa munhu anenge aurayirwa mwana wake opiwa bhizinesi iroro. Apiwa bhizinesi iroro zvosarinda ikoko. Kana nemusha wake kana nemenhouse yake ana mai vake kana varipo vanenge vazvikuita nestate vopiwa pamba pekugara ipapo. Ndozvinenge zvatikukumbira kuti zviitike izvozvo nekuti tenge talosi nevana vedu. N'anga idzodzo dzotorwawo zvinhu zvacho zvese. Kana nemba yake yodhiritwa yosungwa. Vanhu vafirwa varipo tisi kubayirwa vana. Kana tabayirwa vana tisakana tichitambura inini. Kana nebhizinesi munhu iyeye mota dzake dzese dzoongororwa nen'anga dzehurumende dziriko dzoti zvinhu zvakachena izvi vosiyirwa mabhizinesi wayo dzosandi kuona vanhu vaurayirwa vana. Ndozvatiri kukumbira ivo vari kuuraya vana venyu ava. Kana vakupuhwa mutongo munoda kuti vapuhwa mutongo wakaita sei? Toda kuti vaurayiwe ngaudzo mutemo pamusoro mutemo iwoyo. Vanhu ivavo vari kuuraya vanhu vakamboregererwa takazviona. Toda kuti vagare life imprisonment. Vamwe vari kuzobuda neaministi vamazi variko asi vari kuuraya vanhu havafanira kupiwa mabhero. Ini ndaimbenge ndiri musungwa kunochengetwa vanhu zvakanaka mumaprizoni. Asi vakaona kuti vari kuita mamedhara vabva vatourayiwa ipapo. Asi dai zvaitawo zvinzi izvo zvanza kusita munhu ari kuuraya. Ini ndiri panapa ini ndimoga kutonditora ndotoita basa racho rangu iro ndorida. Ndototi mupiwa muchinitonga hangu ndauraya munhu ndopinda mukoti monditongawo kuti waita mhosva yakati ndodzokera chinochengetwawo nevanochengetwa ikoko ndiri pamba ipapo. Ngavaurayiwe vanhu ivavo havafanira kugara muprizoni. Because imprisonment iyo ndakatombogara imo muprison. Kune makondemu aya abude. Kune vamwe vanongonzi
vanonzi first degree anobva anogara mamanzi obva abuda first degree onhino yachinotumwa kunzi amunhu ari izi kuuraya munhu yobva aurayiwa nemunhu ye paanoenda kukoti obva ada kupa bhero saka mabhero anopiwa vanhu vane mamanzi mashoma noti mamedhara aya vari kuuraya vanhu mafirst degree. Pari zvino munharaunda ineyi zviri kutyisa zvakadii kuti vanhu vafambe vasingacheuke kuti pane munhu ari kunditeera? Zvakutotyisa nekuti achatomboisa kana izvozvo kutomira kwatakaita kuno kusoka takutochana kufamba kwaiko togona kubvutwa izvozvo hatichaziva kuti masikati eka kuti manheru saka izvozvo takutoti varume takutotuma vakadzi vedu kuenda kunotenga chingwa kumashopusi nekuti varume kuzi tisida kuurayiwa tisatone mari saka takutotuma vakadzi vedu tidzokera kumba saka kufamba kwacho izvozvo tatora security yakasimba boita security yakasimba kuti hatifanire kucha kufamba muno maifambika muno tira kuno kutokuroku sikutotora imwe mari uenda kumabhawa uchidzoka yaisi nyaya yebhawa yakaitika iyi nyaya yekuti kufamba saka takutocha kufamba muno kusatibatsire nyaya dzekufamba saka kufamba kwacho kwatotinetsi apa makuhwa aita kuti vanhu vaungane panapa inyaya yekuti vanzwa kuti vanhu vabatwa imi mune zvamanzwawo here manzwawo nyaya yayo isei? Kunzwa kwandaiteni handakuta kunzwa ndangona reaction yevanhu kuti vanhu ava ndangona mazambi angopfekwa sevanhu vekuno kumaZANU-PF vanenge vakawanda saka tongona munhu akapfeka zambi achitomhanya otobva atoziva kuti kune chiri kuitika uku rikatitevere ikoko kutoona kuti parungana vanhu chichaitika saka vamwe vanenge vangonzwawo kuti vanenge vatumidza kunzi kune zvaitika kudemonstration ida kuitika kunoku vanhu vedhemo vaivai saka vamwe vacho vakangonzwa kuona munhu akutobuda mumba sevanhu vamwe chete vanhu kuno kwakabatana vatakangotera mumba vanhu vapi oona kuti chichi kuitika ipapo saka ini apa chandanzwa ndakuona vanhu vangoenda vakanditeera ipapo. Kuri kuti ichokwadi kuti vabatwa imi mungati kudii kune mainformers anenge audza mapurisa uyewo mapurisa nebasa ravanenge vaita munotiwo kudii? Aiwa ndinotenda hangu kuti Zimbabwe ine yakasiyana neSouth Africa nekuti kushanda kuti mapurisa eZimbabwe hatizvirambe asi panight shift apa ndopada kuti pashandwe chete ndopatingoleka asi kushanda vari kushanda nekuti vatonzi nyaya yakatika nezuro iyi vanhu vatobatwa kudhara asi vamwe vari kuti masuspect saka munhu akatobatwa suspect hauendiso kuzveru suspect saka ndianenge atobatwa saka mapurisa aya vari kushanda kutopfuura mapurisa ekuSouth Africa nekuti dzimwe imbwa dziri kunoku maGerman Shepherd nditoona mazuma yakanzi ZRP handitika imbwa dzekuSouth Africa ukaiona inodya chikafu chakanaka inenge yakarara nemapurisa ikoko saka vaimunomo vari kushanda nembwa dzavo apanzvisi. Aiwa tinotenda mumhuri yeZimbabwe saka tinotenda kuti vanhu vese vari panapa tinokumbira neatotora vhidhiyo yacho kuti vanhu vasara vashoma munhu asina kubvutwa vanhu ava vashoma munhu ange arove demonstration yake vanhu vangoona bhozi mwana wedu atochemo musodzi munhu asi kubvutwa tokuti hurumende ngaitori vanhu pakuuraya munhu anouraya munhu iye ngaurayiwo futi ndozvikudiwa chete ini akauraya makanzwa kuti kedha kana kuti koleni iye atouraya atobatwa ngaasapondwe nevanhu because tipedza asungwa tese saka mutemo inofanira kuenda kupolisi asi kana kuenda kujeri mutemo wokuuraya uyo ngaaurayiwe nekuti ari kuuraya vanhu panzi vanotyisa kufamba saka tibatsirewo vanhu yekuti security moto ngaiwande yakaita security mamwe mane bhaudzi akawanda wando vemudzimba mutobatana toziva kuti takutobatsira kuti tisache kufamba nekuti angochekoda iso kana nokumbira sauti chaichaiwa pakutotyisa akasangana uyu noti uyu angona ari yakutouraya saka tokuma mutibasiro ipapa. Aiwa tinotenda mukoma kodzi gogoma muchiti chii? Mamuri kuti kudii? Hamuzvizive? Panapa makamirirei panapa ko? Ini nyaya yangu hombe yatinotaura panapa ndeyekuti zvoni iyi nyaya yekuti vanhu mhondi idzi dzinotorwa dzaenda kupolisi kana kuzonzi kwai dzaenda kujeri nyaya yekujeri ndeyekunyema vari kungodzoka tiri kungorarama nemhondi unotova kuti uyu akambouraya uri kuona munhu arifamba akambouraya vanhu ava vari kudzoka ini yangu ndeyekuti vanhu ava kana zvichiita ngavafewo semaurayiro avakaita vamwe ndiwo nyaya yangu mhuri yeZimbabwe yandinotaura kuti nyaya yekunzi vanhu vaende kujeri yakangofanana ende chero ini ndikaendaita mhosva pa ndikai kujeri ndotofara bhozi kujeri kwaindogona kudzoka ndakatosimba futi ende inini munhu akawanda kaurayira mwana achindiona anofila sei vanhu ava zvandiri kungoona iri zvongoti ngavatsakatike tingotoziva kuti anhinga hakusina nekuti akauraya vanhu mhondi ngaiende zvachose mhondi haifaniri kuramba ichionekwa fesi yayo nevanhu uchiraramisa vanhu upenyu hwekutya because as long wangodzi wakauraya ukasunga ukadzoka kurarama kwako uchionekwa nevanhu kwakutonetsa
kurarama kwako chionekwa because vanhu vanenge vachitiza hatichina shuwa yekuti wakapidza here hauchauraya here because unoziva zvese zvinoitwa pakuuraya hautani kuuraya ruoko rwako rwakatojaira kuuraya ende utori nemweya wacho wekuuraya. Inini nyaya yangu hombe ndeyekungoti zvoni iyi yekunzi kwai kuenda kujere ngaivhara munhu ngaangourawa zviri nani vanhu vatokandawa mugomba reacid vabvire varimo because nyaya yekuenda kujere takatobatikana nayo. Inini kana kunzi kwai kuenda kujere hazvisi kumbondinakidza hangu ndichiona nyaya iyi hainakidza kujere zvakangofanana nekuti tiri kuno because kujere vanenge vachitorarama vachidya vachidzoka kuzogara panyika vamwe vacho vari kunzi vasungwa asi kupera kwewiki tete vanavo. Ini ndiwo nyaya yangu chete yandipori nayo iyoyi. Vanoita sekunge vari kutumwa vanhu ava nekuti sekutaura kwazviri kuita kune vari kunzi vasungwa vachonaka vamwe vacho vana vadiki havana mabhizinesi iwaya zvinoratidza kuti hatingamboti makanibalist vanodya vanhu zvinoratidza kuti pari kuitwa zvinhu zvemarituals ko vari kuvatuma vacho ivavo munoti kudii navo? Vari kuvatuma vacho ivavo vese ngavaende watumwa neatuma ngavaende nekuti makafanana mose muri mhondi ivo kana usiri mhondi wambobvumirei kutumwa kuti unouraya umwe atumwa neatuma mese muri mhondi endai ipapo hapana kana mubvunzo kunzi kwai wakazotumwa kana kuti unotaura kuti kwai ini ndaiva ndatumwa zvekuti wewo watumwa zvina kana basa endai mose tikuda ngoti vaende vese chero angari shamwari ane chaakaita pamunhu enda chero wakatengesa munhu enda unofa hatisitomboda zvotoende kujere vanodzoka tinadzo mhondi ndo musoro wenyaya. Vanouraya ivava vanenge vakapuhwa mishonga nen'anga wekuti vafuratidze kana kuti vatsipike munhu wavauraya kuti asamuke munoti kudii nen'anga dziri kupa vanhu ivavo mishonga? N'anga ndo yacho kaya ndiri kutaura kuti anotomutaura kuti ndakapuhwa mishonga nanhingi andei kwaari n'anga ngainousumudzwa nezvinhu zvayo inotsva chete zvekunzi kwei n'anga inonzi yakazosungwa upenyu hwekui nhingi akasungwa tichada takuda upenyu hwekui mhondi yakafa ndo zvatakuda zveupenyu hwekunzi akasungwa tichada tikuda upenyu hwekui mhondi ye yakafa chete zvekunzi kwai ari kujere zvakangofanana apo vakati vaenda kujere mwoyo yedu haisunukuke because tiri kugara nemhondi hadzisi kumira kujere ndo nyaya hombe kuti havasi kumira kujere vari kungodzoka ndo musoro wangu wenyaya ndatenda zvangu muyezi tinotenda ndisisana sisi kudzai chipfutu maita basa dzebvunzai mukoma zviri kurwadza zvakadii kuti vanhu vatorwe vachiganhurwa upenyu hwavo vachiri vana vadiki zvikuru sei vari vana baba vanofanira kunge vachiriritira mhuri dzavo? Zvinoshungurudza muupenyu zvinorwadza kurarama chero ivo vakavachengeta kusvika pavari pavari vana ivavo vaurayiwa zuva ranhasi zvinorwadza. Saka isinenge tichiti iyo nyika dai yanga yakwanisa yawana munhu anokwanisa kuvapfudza kuti vafe kunzi vamwe hafani kungotongonza anzi ari kuenda kujeri anogona kunzi 10 years but 3 times time anenge akunokunze takumuona saka vanohenga vaivaka kadai zvichigogwanika chiwanika kwanika anovolunteer vafa sinei navo bhozi ivo havana kana mwoyo wekurera vanorwadzisa pakurarama kwevanhu. Zviri kutyisa zvakadii zvikuru sei kune mivarume nekuti ndimi mave target yevanhu vari kuuraya vanhu vachitora mapatsi? Ndo zvatiri kutaura kuti izvi zvinotirwadza zvinotishungurudza because inini am father of someone anofanira kuchengetewa kuti ararame ndowanika inini ndiri ndafa anochengetwa nani kana mhuri iyo ichatarisirwa nani andimazvona. Saka isi tiri kutaura kuti iyo kune hurumende kana ichikwanisa ngaingoaplaya anokwanisa kupfudza munhu iyeka pamutongo wake kwete zvanzanzi anzi life in jail yokuita sei ngaangourawa handi ari kuuraya vamwe tinofamba sei tinorarama sei paupenyu hazvishandi ngatipfudzei vapfudza vamwe vangoita mutemo iwowo zvinobva zvapera nekuti isusu patiri panapa tichitotya dzimwe nguva tinobva mabasa mumahusiku tine nzvimbo dzatinoshanda dzakasiyana siyana tinogona kubva Bulawayo ndoburika pabhazi na 2 am handichakwanisi kufamba kuti ndiuye kumba nekuti nene ndichitya kuti ndichaurayiwa andimazvona ndikupanzwa saka isu ngatitei chisungo chimwe chete sevana venyika toye chinhu hwani kuti isu tirarame upenyu hwakanaka. Aiwa tinotenda mukoma nemashoko enyu. Kana kune vanoshuwira kune vanoda kuti vave pachigaro ichocho chekunzi
vanohenga vaya kwainzi vaimboshaika anohenga anouraya ngavaise vhakanti iyoyo kuvazhinji kune anoda kune vanoda kuhenga vanhu ivavo vabva vapfudzika vosisati mbufari nazo timboshungurudzike. ini ndikakuzai ndakabva kubulawayo musi wemande ndikasvika panapa musi wechine chachipiri 2 am ndakazeza kuburukira kukarina ndikaburukira kunonzi kutrafau kwafugari andi ndikapinda nemunhu kufamba nekutya kune kuuya uko chero ndikafondera munhu wemota vanhu vanenge vakanita sebhuzi ndaudzwa kunzi kuri kupondwa vanhu ende fume mangwana acho ndakafuma nchinzi kune apondwa panapa. Saka hazvishandi hazvibatsiri kuti vanhu titye kufamba munzvimbo yatakakurira kana kuti yatinoraramira each and every day. Ende munhu iye ari kumboti mwana anenge achikwanisa kutora mapatsi emunhu bhozi kana wauraya munhu ka uchitora mapatsi ake ari kuenda kupi? Ari kuenda kupi? Unotora maziso, unotora nhengo dzangu dzakavanzika dzichienda kupi? Zvichireva kuti une akakutuma. Saka kana abatwa zikanwa munhu iye ngaataure akavatuma. Toda kuziva akamutuma kuti zvinhu izvozvo zviite bhozi anenge achivandudza bhizinesi rake. Isusu hatina mabhizinesi atinawo but tinoda kurarama munyika yatiinayo tichirarama zvakanaka. Saka munhu iyeye ngazikanwe toziva kuti aiwa bhozi ninge vaya vane mabhizinesi akanaka but mabhizinesi aya ndio ane maziso evanhu ndio ane nhengo dzechirume dzavakatora. Torarama mune zvakanaka. Aiwa tinotenda. Ndiani zita? Ndinonzi Owen Mutasi. Tinotenda mukoma Owen. Tete varume vari kupedzwa muNorton. Muri kutiwo kudii nezviri kuitika muNorton? Ini ndikurwadziwa nenyaya dziri kuitika muNorton. Like chandikuona kunge main issue munomu nyaya yemabasa. Kozi kuona munhu akuita ritualist vanhu havane mari kudhara. Vada kuedha momani vachiuraya vanhu vekuti munhu anenge achitositragula kushingirira mhuri yake. You find out kuti munhu arikutopana ari kunzi hanzi aita zvekuvaka. It's not easy kuchera dhaka kuita dhakaboyi. Unenge uchitoshingira kuti uchengete vana vako. Wobva wanzi mumwe munhu business lady kana business man anotori nemazimotikari ane mushopu musingabude vanhu kana ane basa panogara pari busy. Ourayawo mumwe munhu arikutoshingira mhuri yake. Saka zvinhu zvinorwadza. Saka inini point yangu iri pakuti vane mabusinesses vacho ivavo kana zvatozikanwa kuti munhu akatumwa nanhingi kana iri shop kana iri service station kana riri bhawa ngarivhare kana iri certificate munhu haasisina because hazvishande kuti munhu auraya munhu nhasi after 2 weeks tikumuona. Tina vanhu vakawanda kuti tinotiona mapikisa ndanozofamba utobva kunzi uyu ndiakaita dhemu totomuona ipapo apa kuzosvika December munhu yetinenge taanaye. Saka those people vanenge vachitotsvagwa futi nemabusinessmen nemaladies aya vachinzi uyai futi muite sei muuraye vanhu. Saka ngapagadziriswe. Munotiwo kudii nekuti vacho kufamba kubuda kunze pamwe pane paitika hori kumakotsi kwavanenge vaenda obva azongobuda achinzi haana mhosva. Munoti pangaitwe sei? Inini nyaya nekuti vanenge vachibhadhara kumakotsi ikoko mamajistrate mapipi vane vachibhadhara. Munoti kudii nazvo because munhu haangabude iye achizikanwa kuti akatiita demonstration akasike kutanga tichizvinzwa akatiita demonstration achitaura kuti takauraya so asi munhu iye ozobuda. Pari kushanda mari zvekare. Nyaya yemedha iyi pari kushanda mari nemushonga but chazvinonakidzira koti inogona kutaura munhu haana mhosva obuda tomuona but ngozi chayoka even after 25 years ngozi inozongobuda. But isusu tiri kuti for this time wo tiripo vanhu tichiwitnessa ngatingonzwe kuti munhu uyo akauraya munhu kuNorton munhu akauraya munhu kuchitungwiza azoyengwa dhera kere kuyengwa ndinhasi vanokwanisa kuenda toenda tonowitnessa munhu achiita sei achifa. I think dai zvakabvira kuitwa kudhara izvozvo dai kusisina makesis ekuurayana because ini ndikatoziva kuti ndikaita mhosva ndinopanishwa ka even mwana chako amudzoti ukaba ndokurova anotomboita time asingavi. Saka chikuita kuti vanhu varamba uchiti panzvimbo pakaitikira chinhu nezuro mangwana konzi paitikira zvinhu kureva kuti hakuna law hakuna mutemo. Saka ipapo ngapagadziriswe munhu ngaatongohemwa afe auraya munhu ngaaurayiwe. Hatina kana tsitsi dzatinoita dzekuti anozoti sori imwe wechina wanga wandibata hakuna mweya wakadaro. Iwewe tanga wazvifunga kuti munhu ari kuriritira mhuri yake ichasara ichita sei. Tinotenda. Ndiani wandotaura naye? Taura naPriska Semu. Tinotenda notaurawo nesu pano paSly Media TV. Tatendi.
nokochiwo kune munhu ari kuti vanhu vanouraya vanhu vanoita zvinhu zvakashata muraini vanhu tofanira kugarisana mune zvakanaka chii chakaoma chekubata munhu kubata mbudzi kucheka mbudzi tinoda kuti vanhu vatyewo mutemo ko munyika medu ngamuve nemutemo mutemo unojekesa pachena kuti shuwa kana uchinge wakanganisa uchasangana nemutongo wakakurisisa hatitarisiri kuti munhu anenge aponda munhu abude mujeri ende vanhu hafanire kutya kurarama munyika nekuti munyika medu inyika iri independence nyika isina hondo saka ndozvo zvatinoshivira munyika munhu anofanira kufamba madiro bhozi hatingachasi kuti munhu angaurayiwe na9 o'clock inguva yekuti vanhu vanenge vachifamba bhozi katarisa tine mashifti vanhu vanobva mumabasa manheru ma10 ma11 asi vanofamba vachisvika kumba but zvinhu zvakadai so zvakafanana nezvizvi hazvinhu zvakashoresa munyika tashora zvisingaita zvakadaro zvikuru sei nharaunda ino yeNorton akasike kutanga panomwe aimbopondwa futi vachikandwa kudhamu inyaya iri kungoitika zvakare muno muNorton maita sei kuti mungonanavirwa kana kuti mungoramba muchidzokororwa zvinhu zvimwe chetezvo ndo zvinhu zvototishamisawo tichii chiri kuitika muNorton because hazvinhu zviri kutanga zvinhu zvatagara tichiona kwenguva yakareba asi zvichimboganuka but tisingazoti zvinozotanga sei zvinhu zvinototinesawo kuti mweya here uri muNorton kana kuti chii chiri kuitika muNorton zvinhu zvatokurudzirawo kunyanya kumapurisa ngavachengetedze nharaunda vanhu vasatye kufamba vanhu vachengetedzwe ndo zvatinongombera mweya iwamu vanhu wokuda kuita mari neropa kana kuti nemapatsi evamwe vanhu zvichiitwa zvikuru sei nevane mabhizinesi vachibatsirana pamwe chete nen'anga kuti mweya yevafi isazovapfukira zvinhu zvotoshamisa zvinhu zvakadaro because tichitarisa mukukura chaio takaisingabvaona zvinhu zvakafanana neizvozvo asi izvo takushayakuziva kuti chii chaakuitika munyika saka zvinhu zvatinongokurudzirawo kuti dai mweya wasviduruka mukati memhuri mhuri dzave nemweya waMwari kutya Mwari zvikadaro maybe zvinofanira ndobva neshuviro yedu yatinayo tinotenda baba vangu zita ndiani pakaviri tinotenda maita basi ila abantu bayabulawa njengenkukhu lapha eNorton wena utheni ngalokho mina ngithi lokho akulunganga abantu babulawa njengenkukhu kakhulu lapha eNorton into eyenza kube njalo abantu bayanatha okulutshwala lokho kudaka kakhulu bayabhema izinto ezibulalayo besenzayo saka baba lezibindi zokuyenza ukuthi bebulala abantu ngendlela enjalo yikho okwenza ukuthi kube njalo kube labanye abantu futhi bafuna imali yeyenza ukuthi umuntu egcine sesenza izinto ezinjalo kuyenza njengani abantwana laba ababulala abanye abantu bayathungwa labantu abanemali eningi ukuthi basebenzise ama-parts angikhona ukuthi basebenzise phakathi kwamabhizinesi abo ukuthi abahambela kalula yikho kanye sibili ngoba yena uyabe ngenamali engumfana kodwa ufuna izinto zokudaka izinto zokudaka zona ezo zifuna imali eningi ukuthi ethenge kusasa ethenge saka nxa ngela mali sesithi nxa sedakiwe laphana ebusuku sedinga ezinye indlela zokuthi ngingathola njani imali yokuthi ngiyethenga futhi okudakayo kusasa yinto eyenza ukuthi abantu beyenze into enjalo kulezinyanga phakathi lapha ezibambana labantu laba ababulala abantu uthini ngalabo abantu abathuma bona ukuyenzela ukuthi bazabanika umuthi ukuyenzela ukuthi lowana umuntu ofileyo engavuki mina into ekhona ukuthi nxa kusenza kakube lokuthi abantu bonke bona laba bayenza into enjalo kababanjwe kube lendlela umuntu engenza into enjalo engaphomba ukuyekelwa nje ebanjwe noma engabanjwe hambiswe esitokisini emapholiseni bengamthini noma ukumbulala bakabambulale kulokuthi bemgcine bebese besithi sokuphambili ukuthi umuntu lwana sowaphunyiswa ejele yena esaziwa noma endaweni ukuthi nguye wabulala umuntu khathesi silapha eNorton sekuyethusa kangakanani ukuthi lizihambele kalula noma khathesi abantu vele sesisethuka ukuhamba kungaba ama-6 uqalese ukuthi sokusebusuku sesigijimele ezindlini bakhona zwaba basala behamba omunye abesenziwa ukuthi imisebenzi ichiyene omunye utshayise ebusuku ngama-9 omunye ngama-12
kuyabe kufanele hambeni sepomba ukuhamba ngesibindi kodwa kuvele sokusesabisa kathesi ukuthi noma lathi sinje nxa sibona sokumnyama ngiyagijimela endlini ngithi ngiyamelani lapha nami ngizahlinzwa njengakhonokho okwenziwa abanye abantu. Sokulamahungahunga ukuthi abanye bangikona kumbeni oyedwa esebanjiwe ngamapholisa, uthini ngomsebenzi oyenzwa ngamapholisa alapha eNorton la seZimbabwe? Lapho ngiyabonga kakhulu ukuthi amapholisa ayenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Nxa umuntu wakhona ebanjiwe enguye ngesikhathi esincinyane kangaka, abantu bona lapho kufanele bejeziswe ngokuthi kuyimi sibile engitongayo ngithi kabahle bebulawa lapho ngoba bangasala lokho bephila bayasala lokho besibulala bonke besibulala. Siyabonga kakhulu. Igama baba ngubani? Igama mina ngu-Israel. Siyabonga. Varizekwanza sana. Kansela Magadenyo. Ndinofara kana muchifarawo. Ndaona pano pakaungana vanhu vakawanda. Pandakaona muswera nesuro pane chituna chachiri pano chii chaizvo chiri kumboitika panapa? Zvechikwadi chiri kutaura nzvimbo ndechekuti information mafambiro airi kuita haana kuti Zimbabwe ndo aita kuti vanhu vaungane panapa. Pane afambisa shoko rekuti vananya kuponda chituna chamuri kutaura changa chiri panapa ichi vabatwa vari kuiwanawo kudhemo nemapurisa. Saka information iyoyo haisiriyo. Mapurisa vachiri pakati pekuita ongororo nekutsvaga vakaita basa iri. Pari zvino ndo pazvichiri hazvisati zvasvika palevel yekuti pane vaakuiwanawo kudhemo. Yekuiwanawo kudhemo inotova clear kuva itirwe basa kana kuti hama dzemushakako dzinotoudzwa nemapurisa kuti taakuuya nevakaponda hama yenyu kuzoita dhemo. Saka pari zvino hapasati vasvika stage yemapurisa. Alright, tanzwa kuti izvo pangori nemasuspects chete hapasati pava neumombo hwakakwana, kune vakangofungidzira. Yes, chokwadi ichocho hapana panoitika chakadai so chitiko ichi pakashayika pasuspects. Asi ongororo ichiri pakati zvokuti titaure kuti tikonfirme kuti ndivo vakaita basa irori stage yo yasati yasvika. Asi mapurisa eZimbabwe Public Police munovaziva basa iri vanobata ende hapana chakawanzika chichatadza kubuda pachena. Ndatenda kansela. Okay.